Ngana katika shikara mu Zimbabwe pano pa Zest News pano pachengeti chimanya nema news updates ezvakasiyana siyana zvichiitika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri munywana kusubscribe mahala wotina on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchange uchingozvionera pamhino sefodya nekukurumbidza muri Zimbabwe munongoziva ndo basa redu rokuya nema news updates tichimhanya nawo kuti audience yedu muone zviri kuitika munyika yeZimbabwe. So ndisingakupedzeri nguva yenyu yakawanda ndande nyaya yeholiday nhasi munzwe zvaaita President Mnangagwa. Enjoy the video and please don't skip this video. Pane imwe update and do that more. Okay, so wanga chitara nyaya dzakasiyana siyana mu comment section achitaura kuti mukomana akuda kupinda politics, akuda kuti sei ngasiyane nazo. So that muzoone video and please don't forget to comment in the comment section below about mafungiro ako. Zvese zvaunoda mu comment section below. We need your support guys. Without you we're nothing. Enjoy this video and please don't skip this video. Taberi sana tu taberi. Pasine bandu. My president. Bicara apa kutipisa. Zimbabwe ndifunga mangozinzwira mukomana hoyo achiita zvaangachiita muparliament. So muri Zimbabwe ndisinga waste futi time yenyu ndine nyaya yawo yatana message kubva kuna Kule awo atinopiwa madetails awo kuti ndewapi but vangoitaura kuti munhu akuwara kana kuti munhu arohwa aapiwe mvura nguva iyoyo ndione nguva wamuuraya. So nyaya yanda kuinzwisisa zvakanyanyisa but da kungoti uzvionere uzinzwire wega obva watiudzawo mafungiro ako in the comment section below. We need your support and please don't forget to like this video, share this video nevadikani kuti vaonewo chiitiko ichi muri Zimbabwe. Enjoy the video. Ruzhinji rweZimbabwe kuti vakaona munhu arohwa zvakanyanya atsva nemoto aita accident achikumbira mvura hongu tofanira kunge tichibatsira tichinzwa tsitsi asi mangwana anokumukira kuti ndiwo wandiuraya mvura inouraya munhu. Saka ndokumbirisa kuruzhinji rweZimbabwe inouraya kwete kutoponesa inotouraya. Handi makamunzwa Tencent achitaura kuti wakandipa mvura yawakandipa ndo yakandiuraya. Oh ndo yakandiuraya. Kana munhu apondwa paya achifanira kunge tichimupa mvura ari mukati mekuyuwira akakukumbirai mvura regai kumupai mvura itomhanyanai kuchipatara vechipatara vaone kuti vangamubatsira sei nokuti mukangomupa mvura anoparara munhu. Saka ndokumbirisa kuruzhinji rweZimbabwe kuti siyanai nezvekupondana izvi, musaponda munhu zvakaipa. Yezvo nhasi unotarisai muone zvaakuchiitika pana Tencent.